Vatariri veSly Media TV makadiko kumati mana muri ndinodada kuti tinokuwanai muri vatano mumwedzi uno waApril. Wave mwedzi wechina kubva gore ratanga. Maresolutions ari kufamba here zviri kubatika. Aiwa ngatirambei takatsungirira kuti gore rino risave gore rakafanana nemamwe makore. Zvibingaidzo zvinouya asi Mwari ndiMwari wakanaka nokuti panguva yaunenge wakatoomerwa ndo panotangira Mwari, ipapo unotozoshamisika zvimwe zvinhu zvaakutoitika muupenyu hwako zvakanaka zvawanga uchishuvira. Chinongodiwa ndechongoramba uchingotora a step of faith mune zvinhu zvese zvaunenge uchiita. Simbire basa ndiyo zita rangu. Nhasi ndakubatirai nyaya yakanaka, iri nyaya yemurume anonzi Madzibaba Juma. Muchandiregerera yemurume anonzi iye Father Juma anobva kuMount Darwin. Takaita nyaya yake panapa tichitaura kuti akunetswa neurombwa hwake, zvidhoma zvakumuonesa moto pamusha wake, zvimwe zviri kuvhura madhoo zvichivhara madhoo, zvimwe zvichidya chikafu, zvimwe zvichitadzisa vana nevasikana nevakomana kuita upenyu hwakanaka, vasikana vasingaroorwe, vakomana vasingagare nemadzimai. Uye Father Juma nyaya imwe yavakataura yakanga iri yekuti vakanga vachiita bonde nemudzimai wavo wechipiri pamusoro peguva raamai vavo. Zvinova zvinhu zvakakachamadza mhuri yeZimbabwe kuti zviriko here zvakadai, vachitaura kuti yakanga iri mhiko yemushonga wavakaenda kunotora kuMalawi, uri mushonga wokuti vaite mari zveshuwa. Vanoti vakatomboibata nekuti vaiwana $1,000 pazuva rega rega yavaiwana iri mukesha box raiwanikwa riri pasi pecheya imwe yavakanga vagadzira. Every day vaikinura box iroro rairara rakakiwa, asi vaizoti vakarikinura vawana muine $1,000 yavaifanira kutora yese musi iwoyo vobva vasiya vakiya vodzokera mangwana maane imwe. Vanoti rimwe zuva waiwana muine $1,000 iri yema$100, mumusi waigona kuwana iri yema$10, mumusi waigona kuwana iri yema$50, zvichingodaro. Urombwa huriko hama dzangu, asi vakazobuda pachena vataura kuti zvinhu zvandionesa moto pano pamba pangu, nekudaro ndikutsvaga vabatsiri vanoitira kuti zvinhu izvi zvisandirambe zvichindinetsa. Ndaakuda kuzvidzorera, asi vachitaura kuti vakambozvidzorera asi pakapashota $160 zvikanzi nevanhu vavakavarombesa ivavo watanga wapedza $160 ndokuti tigotora zvinhu zvedu. Nekudaro vakazowana vanhu vakaenda kunovabatsira pamba pavo kutiwo zvinhu izvi zvipomodzwe zvisaramba zvichivanetsa. Nekudaro nhasi uno tati tivabate vatipe update yekuti tibve zvatakabva ikoko kuvakasara vari sei kusvika pari zvinezvi. Regai tipinde muhurukuro yedu yatiri kutaura nawo. Regai nditange nekuvachingamidza kuti Father Juma makadiko, makasara zvakanaka here kubva nguva yatakabva ikoko? Aiwa tese kubva matisiya paya mafaro chete. Naika ndofunga vanhu vechechi, vanhu vanongowanza kuda kushora zvedu chechi, asi inini maonera ndikita vengochena zvavo vari kuzama kundibatsira kuti ndikwanise kusvika pane nguva yandiri kudhonza nawo. Handitika tichimirira hedu urongwa hwedu vari kuti vanogona kuzotiita basa racho nemazvi. Saka pari zvino chava ndina upenyu hwakanaka. Aiwa tinotenda Mwari. Tinoona vamwe vanenge vakunditsvaga pano, pane vamwe vanenge vakunditsvaga pamafoni amweni namba vanenge vakadziwanawo sei vachifona ndikwapinda mune zvakanaka kuti aiwa ndiri upenyu, asi atinofara tichifadza Juma kana muri vapenyu. Handitika asi kuno vamwe vanga vatombokanda mafoni awa zvakandifadza Juma vakashaya, vakarohwa nezvinhu. Vamwe vakati Father Juma adzimai vavo vakashaya. Ndikatozopindura kuti ii ndiripo papurazi nditori kugadheni nditosima hangu muriwo. Saka kwamai Juma ndikanzi ko mwana wenyu musikana remember ari kutofona ari kuchema muDarwin kunzi amai nababa vashaya. Ndikati muudze kuti baba vatenya. Vanhu vanonyepa here. Ndakavapindura vamwe musi unoyu ndakati inini kana vanhu vakakanda zvemagurupu yenyu emafoni dzangu nyaya dzinobuda nesocial media ndo varidzi nyaya yese. Asi kana maona nyaya iri kubuda nevanhu maakuedhita izvo zvazvenyu. Posari nyaya imwe yakaedhitwa yandakanzochitawa ndakaramba ndakati inini handina nyaya ndinotaurira inini yangu inobuda nesocial media direct. Saka nzi atatoona wakapfeka sheti yakadai ndakati ndichiti kudii. Saka nzi tangoona zvakambotaurwa kare pasocial media ndo zvaedhitwa. Ndakati kana maona zviri izvozvo zvaedhitwa zvasiyana nezvanenge ndataura inini. Chokwadi ichokwadi. Ndakazoona nyaya yacho hapana kwayakazoenda mberi muti magurupu toto emavhireji toto yakabva yangoperwa yakadaro. Vanhu vanongoda kungogadzira zvinhu zvisipo. Kungonyara. Ndofunga paprograma yedu isusa urongwa uri munzira. Vanhu vanotaura zvavo, indotera mashoko amakataura
pakupedzisira paya muchiti aiwa kana marongeka munotibata toita zvinhu zvedu mune zvakanaka vanozoziva chete kuti toita zvaanoumbo hwakati ndosaka kuteera umwe nomwe unogona kumhanyiswa nemunhu asina chaari kubatsirai asi nikubva pamakandishambadzawo panyika vanhu vachiuya vachindibatsira vari vechechi baba tinotenda zviri kufamba. Tinotenda Mwari, rambai muchikomborerwa nemiwo, rambai muri pana Mwari. Kana makaona maijuma masimbira vakaita izvino zvibva pamakaona munovashaya naika zokuti katsotsvaga munhu ari pafoni tovapikta zvedu tokutumira mumbo abudisa tasai maijuma kusimba kwavakaita vakasimba zvokuti munogutsikana. Alright. Ko iye wama muchitaura akazowana here munhu anomubhadharira space? Remember asati arungotendera kubva pakabva pamba paya asati adzoka. Asi kunzwa vanhu ari kunzi mwana akitange ubenzi ari kungotendera mumabhawa. Saka tikamuona isusu togona kumuinterview akataura ega ndikuda school fees. Ya handina problem nazvo nekuti nditozvifarira nekuti mwana kauti imwana 1 plus rakamwana nekumbuya zvokuti pana akandiratidza picture yake uone munakiro wemwana nezvaakiita zvicho kasi kumbondifadza asi ngoti sebaba vake asandabata chinonyatsa kuoneka ndikurwadzwa mufunge zvenyu. Asi pakushanda kunemi kwatakaita ndiri kuona upenyu hwangu nenge uri kuenda mberi zvinozvo. Aiwa tinotenda zvinokudzwa Father Juma. Then kozeta secret imwe ndakataura iye kuti ndaida kuti ndizoitaura nchiti chazoitaura letira ndoyanda kuti kana zvichitenderwa kuti nditaure neni ndotaura kana singaite ndii munondisefa kuti izvi siyai. Aiwa munogona kunditaurira zvenyu ipapa ndototanga kurekodha. Yanga yakanangana napresident kuti ndane urongwa kuti maonero andaita paaibata pesa pasi matauriro yaichisa asi ndikuzoonawo zvoita Mwari anenge avatungamirira. Father Juma vari kusapota kuti president vamboendera mberi 2030 kai timboona mabasa avakabata pamashure apa. Ini ndiri kuzvitenda pakugara kwandakaita muno muZimbabwe vanhu taitambura mufunge zvenyu asi ndiri kuona baba vanenge vane rudo rwokuvheneka vanhu kuti tarisai izvi vanhu tiri kurarama mufunge zvenyu. Saka mheno kana muchiti zvinokodzerwa tinotendera kuti Father Juma secret yangu akambotaura iye vakachengeta paritivi vaicha kuzvitaura asi pari zvinozvi zvinoita Mwari vanenge varatidza kuti zvandaifungawo mumwoyo mangu semunhu ndisinawo mari ndisina simba ndisina kudzidza president vamunangagwa 2030 ngavambopinda tione vapedzise muono watiri kuona. Ndozvi ndiri kunzwa maredhiyo nese vari kutaura vari kuita sei asi vanhu havasi kunyatsopedzisa chaipo chaipo. Inini zvangu semunhu aimirirawo pati efureremu kwemakore munomu mumashona central vese vandotungamirira vari kuti isu hatina simba rekutaura zvipi izvozvo asi vari kundijungawo inini museri vachiti Father Juma chimuti ichi ngachimboitwa futi tione kuti vese vekunze vari muno baba vari kurarama vanhu zviri kunakidza mufunge senyu. Takatasa munguva yatakabva tiri kutongwa nevachena nekutongwa kwatakaita nababa kapa pano muono wokuratidza kuti 2030 yatiri kutaura ngatipfurei 2030 tiende 2037 yacho futi pamberi timboona pa 14 years handiri kuona ngenyika inenge yanakidza. Saka vachinja izvinozvika toisa mumwe toisa Father Juma havana sendika vanga vakuita mari dzoda kugadzira vanenge vakutoti handaiwanikidza yesei pandichati ndiguteni ndizocheukawo iminira inguva futi. Saka ndo zvanga ndakachengeta pai kuti ndizotaura kuti wedwe dai ndichiona inini ndanga ndati daita zvokugadzira mari asi zvakaramba. Kova baba vari pachena vari kubudisa zvatiri kuona munyika muno ko vadi kuramba varipo kuti Swana Juma tiedze kuraramawo futi muupenyu hwakanaka. Alright, aiwa ndiri kuzvirekodha then zviri kureva kuti imi makambenge muchiti mune ma-t-shirts ana makasukuwere zvinowanza kuti maifambidzana nepati ana akasukuwere masiya here manje? Right, inini handisombotya kana kunyara zvenyu funge kana kutoti Juma ade kutaura munyika yese ka ndinokwanisa kukudzai secret ese yandakafamba ndichiona bozi ndomirira pati efureremu asi vanhu vanga vasingazvizive saka ndaida kuona kuti nei ari kuedza kuburitsa chokwadi apa pati iyi nepati iyi ndeipi asi nandiri pati yeZANU-PF ndokuti fureremu neZANU-PF tiri mukoma nemunyina pakuziva kwandinoita muofisi mangu ndichidzidziswa. Nofunga mazuva andakuita musangano yese takapiwa ofisi yeZANU-PF ndoma ndiri kupinda inini Father Juma ndichitoitawo musangano wefureremu kuratidza kuti muono wedu umwe chete. Saka ndazopinda mupati iye kwana kasukwere ndii ndaiva dhiraivha wemotokari
hakuna asingandizive muZimbabwe mukuti DA Father Juma aidhiraivha mota ndiri ndaifamba nemota asi pamaonero andakaita pese ndichizodzoka ndichionesa vanhu zvandaionaka pati yeZANU-PF baba iri pamberi. T-shirt amaimboti maminawo anakasukuera acho makaisa ku ndinawo obho nezvimapepa kana makada ndikuburitsirei pasocial media ndokuti driver yemotikari muye ndikuratidzei kana kuti ndikuekitireyi zvataita zvese ka ndikuudzai kuti taita so asi pati yeZANU-PF yange iri pamberi chete yakahwina baba nemutsindo. saka maT-shirt muchadzorera kana makada ndiaburitse pasocial media ndichitenda pati yeZANU-PF ndiniaburitsa ndisachiona ndinawo. Alright. Akawandisa ndinawo. Alright. Kana mapepa yacho yese nemasiripepe ndinazo. Alright. Ayo ndodana kuti mhuri yeZimbabwe iri kuzvinzwa kuti Father Juma uri kuti pamberi na Dr. E.D. Mnangagwa. Pamberi nawo president ya saka inini support yandinayo ndine art yandaifanira kunge ndichinoburitsira kuMozambique asi vanhu nomuono vane chipo chokuziva kuti Juma anoziva ndiri welder special welder ndoda kuburisa art pavhiki. Ati yandakuburisa ndiye nyika asasa ndada kutaurira ndichazona tavhura kana ndatenderwa ndoda kuti paitwe 2 ways. One road enda nekusaidi kuzasi pavhiki pandaigara paimba jiura one yebuda nepagaraji pangu apo pakati pacho pasenda posiwa pakadaro ndoita ndikupei ati yemuono yekuti pati yeZANU-PF ngave vandivakire ndichivaudza zvandoda kuti zviitwe tozokisirai ati padenga. Then dzandaipurana kuti ndizoitira ofisi yeZANU-PF pakutanga pashure yandabva handidika ndine maagreement emapepa anga ndakasainirana neutungamiri hwese hweMount Darwin yekuti ndaifanira kunge ndakavakisa heroes ndiri inini ndichiri kutemba bhengi rangu riya. Saka bhengi rangu parakazofuriza ndine urongwa hwekuti ndaakuita nemaoko semaitiro akiita president waMnangagwa vari kubata basa nemaoko zviri kuonwa nenyika. Saka ati tichakumbira rubatsiro ndikuitire ati amuchaona nyika yese kuti muri kumuona here Father Juma zvaasiita. Ndakuisirai ati pavhiki ndokuisirai ati yeofisi yeZANU-PF neofisi yeoveteran ndinda kuvaka nokuti takagara takawirirana kudhara kumashure mapepa yacho ndinayo ndinozokisirai pasocial media muchiverenga muone zvandakasaina pamashure patatu. Saka urongwa ihwo nokupukunyuka kwandakuita ndakuda kuchizvipesa nokuti ndakura. Then ndiri kuda chikoro 1 kana kuti toda center zvafanana necenter yangu pamadondo yei ndikuitei ati yekuti vana vese vapedza kubva muzvikoro vanenge vakaenda kunoita yamunoti practice yekutamba ndikuisirei ati yezvinhu zvinokwana kuita 10 zvandoda ndikuisei nyika yese izona kuti mamona Father Juma zvaita. Then ndozoda chikoro 1 chinoshungu neni chikoro muno muZimbabwe chine zvinhu zvakakwana zvokushandisa zvokugadzirisa ndombonokuitirai maati echikoro pane playing center yeECD. Mugoona Zimbabwe yese kuti naye muZimbabwe munomu tine chipo chinofanira kunge chichiitwa nevanhu sezvinoitwa napresident waMnangagwa. Asi isusu vanhu tinovharidzirana sekuvharidzira kwadaita president waMnangagwa ndokuvharidzira kwanga wadaita Father Juma. Saka Father Juma nhasi nomuono vaane shuku dzokusapota president waMnangagwa kuti ngavaendere mberi 2030 inini ndozokuratidzai mandakatsika mese ndichiona kutsika kwedu kwanga kuri kurasisa vanhu vakawanda munyika asi inini ndiri kutaura nchiti president waMnangagwa ngavaende mberi. Zimbabwe yese iri kuvada asi kuti isusu vanhu ndisi tinotsikisirana kuti unongwada kumbodya uri wega asi baba Mnangagwa zvavari kuita zvinoonwa nomunhu wese ende zvikudyiwa nemunhu wese. 2030 vapinde. Aiwa ndatenda baba Juma nekundifonera kunoko muchitaura neni mukoma Slai ndakunzwisisai regai ndigoisa message yenyu kuvanhu tinasi baba Juma paGood Friday vatipa message iyi teererai munzwe vari kusapota constitutional amendment bill number 3 vari kuti baba Mnangagwa ngavatonge kusvika 2037 maita basa muswere zvakanaka. Tatenda. Then pane pampada kuti PAF vazoita kuita musangano kuti veMozambique vangoka vada kuya kuonawo zvandikuita muno saka tichaitira kwaFather Juma kufamu. Naika. Ndoda kuti vanhu vazoonawo zvakawanda zvimwe zvandicharatidza imi muripo then tichitsigirawo futi pati nokuti kuna vamwe vasingagoni kusvika muHarare kuna vamwe vasinganzoo mafoni kana maredhi agoni kuyatokonora vazongoonawo inini ndega ndichitsanangudza kutenda president waMnangagwa pabasa ravari kuita tichisapota 2037 yada kuti vasvike. Alright baba wangu maita. 2030 ishoma vapinde pa 2037.
tinotenda aiwa shoko rasvika kuvanhu. Alright, maita basa baba. Musikire zvakanaka mhuri samai. Alright baba. Bye bye.